ngano. Rwendo rwapera takasiya isu tichitaura kuti Chipiwa anga adzoka kubva kwaanga akatorwa neNjuzu kunyika yeNjuzu kuninga pasi pemvura mudziva reChinyamanyeredzi ndokugamuchirwa nevabereki vake Chipo naMusiwa ndokutogara mumusha wemaranga achirapa yanga yatova n'anga yamandiriri achirapa zvirwere zvese vaitenda vachiuya nepfuma yose yakasiyana-siyana kudzamara mhuri yaChipo naMusiwa vakanga vari varombo nemarombe vava nezvipfuyo zvinotyisa pakuwanda. Asika ndikati ko iye Chipiwa uyu akanga asiri mwana waChipo naMusiwa ko vabereki vake ndivanani? Ko iye Chipiwa uyu akanga atokura katova chisikana chotobubudza yanga yatova tsiru rofurira umhou. Saka aisadavo here kuzorovorwa. Ngatinzwe kuti chii chakazoitika. Ngano.